arawachana use BRK manikari uniga chiposi chema boss awachana use Zex zegola ze mfana wa marera mundau yoninjati divine King Jama traswe mai usafa wakaromba usiku haurare vakaromba havarare saka ini ndozvishaura murume ichikate ziya shanda usiku haurare vakaromba havarare saka ini ndozvishaura murume ichikate usafa wakafurirwa wangu ziva zvichaita wangu usaona kuseka mumwoyo vanochema kunyepa kugarika iyo iri nhamo mushonga zvitoma mumba zvakati chakata apa mukadzi anenge achivatwa vana vomuka vakati papata mudheni mako zvitoma zvechibaka vakaromba usiku haurare vakaromba havarare saka ini ndozvishaura murume ichikate ziya shanda usiku haurare vakaromba havarare saka ini ndozvishaura murume ichikate saka wamuziva yava end time takajesu usawesta yako time kristu jesu is a good way nokufurira say get away waromba shamwari wawanei izvi zvekuromba zvinokupei iwe shamwari unotsamwei ini ndinotaura saka ndochei usiku haurare vakaromba havarare saka ini ndozvishaura murume ichikate ziya shanda usiku haurare vakaromba havarare saka ini ndozvishaura murume ichikate usafa wakafurirwa wangu ziva zvichaita wangu usaona kuseka mumwoyo vanochema kunyepa kugarika iyo iri nhamo mushonga zvitoma mumba zvakati chakata apa mukadzi anenge achivatwa vana vomuka vakati papata mudheni mako zvitoma zvechibaka vakaromba usiku haurare vakaromba havarare saka ini ndozvishaura murume ichikate ziya shanda usiku haurare vakaromba havarare saka ini ndozvishaura murume ichikate saka wamuziva yava end time takajesu usawesta yako time kristu jesu is a good way nokufurira say get away waromba shamwari wawanei izvi zvekuromba zvinokupei iwe shamwari unotsamwei ini ndinotaura saka ndochei vakaromba usiku haurare vakaromba havarare saka ini ndozvishaura murume ichikate ziya shanda usiku haurare vakaromba havarare